Alo muri Zimbabwe makadi kufara kusangana nemi mese nyika ine Zimbabwe chiti makadi kwese komuri starangu ndonzi Ernest anyway chayambuka vazhinji vanondiziva neselect Papa Schneider saka ndiri one of the guys vapinda mu music industry vari kusaidira sungura indorwa sungura musambo wedindira ndo musambo ndinorowa ndine damba refu rangu ndakapinda mu industry ndine damba refu rangu kumwana ndakaparura anonzi Ngamurandini ya damba refu rine masongs akati one day rine about 10 tracks so vanenge vachida kuti varioniwo vari follow varioni damba refu rinowanikwawo pa YouTube na Facebook koko ma platforms akasiyana siyana unowanika damba refu rine matracks aripo anosanganisira vanana mwana wengwena vanana kanda mambure rotsika remberi vanana mutipo ndiani nemamwe matracks aripo ipapa tuma kupinda music industry. It was the love for music yakagara iri mandiriwo yanga iri mu blood rangu ini azvina kutangira ipapa zvakatangira kuchikoro kwandaidzidza pandange ndiri kuchikoro ndi ku primary ndakatomboturwa ndikange joina school choir ndikatomboimbira chikoro tichiimba tichienda chinoita macompetitions nezvikoro zvakasiyana siyana ndiri kumusha pananga ndiri kumondarwe but azvina kuperera ipapo zvakaramba zvichindipusha pandakazoenda ku secondary school ndakazotorwawo nevanhu vatakabva nawo primary chiti ko wakusiya zvatakabva tiri ku primary tete vakutisiya. It was a different thing now tanga taku scripture of union takuta tichimba zvechechi tichimba nziyo dzechechi so azvina kuperera ipapo music yakabva yangokura iri mandiri zvakaita kuti ndifarire kuti ndikazokurawo ndichazoda kuti ndizokombozawo yangu music because ndainzwawo mandiri music ichinyoreka ichiuya mukati mebrain dzangu saka ndiko zvakandituma music industry. Saka ndingangoti mu music ndakatanga gore 2006 pandakapedza chikora zvinoperera papo ndakauya muHarare ndokubva ndajoina chikwata cheorchestra Dendra Kings under the leadership Alan Chimbetu ndakatora ndichizojoinawo kumajunior vakanga vachisessiona tichapa sessions tichida kuti tigadzire music navo saka taingorisa tichiendawo kumashows kwavaienda vachitiguma tiri music imomo saka zvinokuperera ipapo ndazobvako ikoko ndakazoitawo passion yekuti rega ndichikomboza angu masongs ndimboona kuti hazvingabude here zvinhu zvanga zvamachuwa zviri mandiri zvakatangira kuchikoro zvikazonge zvakusekondari ndasiyapo ndauya kuno kuHarare zvakabva zvandidaro saka ndakabva ndazorekodhawo yangu music ikazobatsira kuti music yangu saka music ndo yandiri kufamba nayo izvozvo ndiri kutsvagawo support ndikutsvagawo kune vanoda kundisimudzirawo kuti zvandinoda kuti ndiite ndikutarisira kutiwo ndichasimudzirwa kubva palevel randiri rino ndizokwanisa kuzoitawo malive performances ndizokwanisa kuzobatanawo nekuita macollaborations nemamwe artists vakasiyana siyana. Shoko randinopawo kune mumwe vaimbi ngatibatanei tese muindustry iyi tinokuda kuti tishande tiri pamwe chete hakuna anoti ndindakatanga nazvo kana kuti anoti ndindakapedzera nazvo tese takangouya kuti tipinda mazvii so tichida kuti tishande tiri pamwe chete tichikurudzirana panenge tichiita malive shows panenge tichiimba nziyo dzinokurudzira dzinobatanidza vanhu dzinoumba vanhu senyika nekusimudzira nekuuplifta vanhu nekutsiura vanhu masociety zvinofunga kuti ndozvandingati ndo the main thing zvatinoimbira music iri pakuentertaina vanhu iri pakufadza vanhu kutsiura vanhu kuimba nezverudo magariro musociety medu. Saka kubva ndatanga kuimba ndine album rangu randakatanga kurekoda it was a 6 track album rakanzi Ngamurandini. Album iri rine 6 tracks rine masongs aripo papo vanakanda mambure vanana mutipo ndiani vana Schuster nedzimwe dziripo but nekuda kwekuoma kwamachallenges takamboita ibreak pakati apa nekuda kwelockdown necovid yakambenge yauya kutanga tisati malive performances kana tikwanisa kuita ndakazorekodha rimwe racho ranga rine masingles about 4 matracks aripo apa rine 4 matracks but ndine rimwe riri kuuya futi upcoming album randiri kutarisira kuti in the next 2 months rinogona kunge rapera kuproducer pedza kurigadzira saka rine matracks ari no 46 matracks iya saka ndingangoti ndane 3 maalbums andinawo right now but ndichangocombina kuti aite 2 since pane mamwe akabuda ari masingles achangobuda ari kuside the second rimwe rakapedzisira kubuda album iroro saka ndinofara chaizvo kuti saka zvandichaita ndichambokuimbirayo song yangu iri
pafirst trip pane songo yangu ndinofarira inonzi kanda mamburi ndikarega nimwenga kumunda kwako kwaunosera muswere wese wezuva kubatanidzira parinonobuda richindonyura totarisira yeya totarisira gowe guru kwazvo yeya totarisira yeya tarisira gowe guru kwazvo yeya totarisira